Food. Vadikani, tinogamuchirai this week. Tinovimba kuti makaitwa zvakanaka svondo rapfuura iri. Tadzoka Yes. futi nemashona discussions edu papodcast ino. Tinokutendai zvikuru nesapoti yamunoita kulaika nekuvhiewa nekushare nevanosubscribe vanenge vachingodaro. Yeah, saka we always say kuti we don't mind futi macomments, Yes. kushare zvamunofungawo. Saka this week tangosheya dangotanga kutaura nezvemapurposes edu panyika, kuti izvoni Mwari vakatiisa panyika. Actually vakasika zvinhu zvese kuti zvibatirane, nevanhuwo Yes. futi vakasika kuti vabatirane. Pane paigara pachingonzi naChenai, hanzi achiudza vana vake kuti hanzi izvo hanzi chii, hanzi makasikirwa vamwe, hanzi hamuzi chii, hanzi hamuzi an island or something. Isolation. Mugare Ehe, isolation. munofanira kumikisa nevamwe zvikati achingotsanangura. Saka ndaitofunga hangu nezuro izvozvo kuti izvo even mapurposes akapiwa each and every person anobatirana. Haingoita purpose yacho uri wega uri one. Yes. And ndaifunga panga zvakaita mhanzo yawe, ukafunga panoridzwa gitare, panoridzwa piano, panoridzwa madrums, panoomberwa maoko paya paya, zvinenge Yes. zvichienderana nerwiyo rwacho, and mainstruments acho anenge achienderana accordingly kuti pari Yes. kudiwa pacho. Zviri kuenderana nerwiyo, gita riri kuenderana nerwiyo rwacho, kuti hapana instrument iri kuenda kwayo yega. Ukaona Yes. zvakatodaro which means munhu anenge achitodzidzira apa haasi kuziva zvaari kuita. Yes. Saka instrument yega yega, if you notice, like kuti ine purpose yayo, kunyange iri hombe sei kana kuti iri katikitiki sei. Kune vamwe vanongoblowiwa chete, kwozoti mamwe vakaita ngoma kuti ikasarohwa music haina kunyatsozara. Yes. And you find kuti mamwe akagadzirwa newood, mapuranga aya, mamwe akagadzirwa nesilver, zvimwe zvakagadzirwa zvakasiyana siyana, zvimwe iron chichi zvakawanda. Yes. And zvakagadzirwa basa racho chega nechega kuti zvishandirane pamwe chete. Saka nyanzvi dzemusic, like Jenna une interest music, I know kuti pakashayikwa instrument yekuti neyekuti, handiti unoziva kuti hazvinanyatsobuda zvakanaka mani paya kuchechi, because pamwe instrument pamwe yafira panzira or something. Saka zvinotokonzeresa that lack iyoyoyo. Saka nemuupenyu hwedu chaiko chaiko, kuti tikashaya vamwe, mapurpose edu akaiswa naMwari matiri hazvifambe. Mumwe nemumwe pane pake paakagadzikwa naMwari. Saka kana iwe usina kumira ipapo, kudenga vanenge vachitaura kuti kuchipadi kumira pakona apo nai ndo paanofanira kunge ari kapo. Dai atomira ipapo zvafambirana, zvonzi pamwe mukwenye kuti amire panzvimbo pake. Saka kuna Mwari ndaitofunga kuti hazvina basa kuti basa raungaita panyika, it's not about the size, it's about the purpose. Akadaidzirwa mastadium aya, kuzadza mastadium, kwozoti akadaidzirwa kungotaura kuvanhu tu chaivo chaivo muupenyu hwake hwese. Kwozoti mumwe akadaidzirwa kungochinja upenyu hwemunhu one. Mumwe angodaidzira kungosekerera so maneighbor, pamwe anga achinzwa akadzikisirwa mumweya, but smile yamai nenge yabva anzwa kuti nai ndiri kuzvinetserei, anzwa kuti handiri mupenyu nai, like that smile, it just puts a back panzvimbo pake. Mumwe angodaidzirwa kupa chaiko chaiko, kungopa, haaparidzi, hapana chaanoita, anongopa. Mumwe anongoita asharing, Saka kuna Mwari hakuna chinonzi ichakashoreka, ndava muvhangeri, awo ndeasha, vanhu ashawo hechichi. Kuna Mwari hakuna zvakadaro.
Yeah. Mwari Yes. vanoremekedza munhu anomira panzvimbo yake achiita zvinhu zvaakadanirwa, which means kuti zvinhu zvese zvibatirane. Varifambe. Yes. Yes. Saka I think kuti it's also important kuti munhu haufaniri kuita zvinhu zvausina kudaidzirwa. Like kuti panodiwa gitare ngariri riri pagitare, ngoma ngairirewo pari kudiwa ngoma, zvichienda zvakadaro. And pana Romans 12 verse 4 panoti, just as our bodies have many parts and each part has a special function. Yes. Verse 5 pakati hanzi, so it is with Christ's body. We are many parts of one body and we all belong to each other. Saka ukaerenga kuti 1 Corinthians 12 to 27 iyo yakareba zvekunyatsosanangura ichi nemaexample ekuti ruoko harufaniri kuti kune gumbo kana zvakati izvozvo, ichingoonesa kuti tese we belong to one another, we are one pamberi paMwari. Tofanira kunge tiri family pamberi paMwari, we are one, tiri mubhodhi imwe chete inonzi Kristu Jesu, kuti basa raMwari rifambe. Saka the most important, I think, charoda kungo stressa ndechekuti munhu ngaamire panzvimbo pake, usakombida kuti enda vari kuita zvinhu zvihombe, like kuti ndinoda kuita izvi, ndozvawakadaidzirwa here? Pamwe wangodaidzirwa kanhu kadiki diki. Saka it's important kuziva pako. Yes. Ndo zvandinazvo nhasi. Mene vamwe kuti vano very powerful. Powerful. Because ndo saka muchizoona mumachechi muyamu kuti pakamuka muvhangeri achivhangera, munhu anoona kunge zvakanaka izvozvo, otadza kuziva kuti ashakura kutoita kumwari vari kutonakidzwa nazvo. Saka anenge achiona kuashaka iri vari vanhu vakazvidzwa nokuti vanongogadzika vanhu. Uyu kushumika ndokunga ndo kunenge kwakati nakei, asi munhu akamira panzvimbo yake zvinofamba zvakanaka, zvinotiitira zvakanaka. Tatodzidza munhu waMwari kuti kana uriwe kudheko, mira nekudheko ikoko, Mwari ndozvavanotodai ikoko. Zvokuti dada ndiri muimbi uku, iwe voice racho hauna, wakuda kuti unovhengedza varikoko. Saka tikamira panzvimbo zvinoitirwa zvakanaka nasi. Sure. That is so true. Ende ukaona kana uchigara panzvimbo yako ukazotarisa, munobva mandifungisa pane vamwe mama vaimbova kuchechi yataipinda kuZimbabwe, vaiita vaive asha but vaiwanzogara kumatoilets. Mai vavo kana muchavaziva, vaigara kumatoilets vasingamboende, like she would just be there. Chechi inoya igotanga variko vachi, you know how kids are, vanenge vachimhanya vachienda vachidi toilet back and forth, and ivo ndo pavaiwanzogara variko vachingorongerera vana kuti vana vasangoramba vachiuya kutoilet. Mukazoona rari basa remutoilet renu haringoiti so zvokuti kana mumba mako kutoilet ukirina chaiko haufariri. Kuzoti imagine itori public neichishandisirwa nemunhu wese. But Mwari vakazovarangarira, mai vakazovakirwa imba nevana vavo vanga vakaenda kuLondon, vanenge vanga vatogara kwemakore here kana kuti vana vakangoona mukana wekuenda kuLondon pasina makore, mai vaindobva vavakirwa imba kuZim, richanzi Zim chaiyo chaiyo, kwete zvinezvi nevanhu vese vese vakuenda. So sometimes tinoda zvinhu zviri zvakachena zvinoonekera pamberi pevanhu, zvekuti vanhu vanenge vachiti ona yavo. But kana wakamira panzvimbo yako yawanzi naMwari sevha uri ipapo, and then you do it wholeheartedly, nemwoyo wako wose, Mwari havambokupangani. Mwari vanoona ende vanorangarira basa rako raunenge uchiita. Sadai Mwari vangotibatsira zvechiwa kumira panzvimbo dzedu. I was thinking Mom Chelsea Doreen, we can't live in isolation, like you don't live in a vacuum. Unoda vamwe vanhu kuti uone, even kuva encourage chaikupa kumira panzvimbo yako, like now taipasina kuti une umwe munhu ataimboziva kuti tinofanira kushingirira tiri patiri ipapo ndo Mwari vanotiona tiri ipapo. Kuna
First Thessalonians 5 inoti iyo pavhesi 11 and therefore comfort yourself together and edify one another. So kureva kuti we need each other kuti even paupenyu hwokunamata chaihwo chaihwo kuti tibudirire tikunde, we need one another. Haumbogona kuti uzviite uri wega. Hebrews 3 I think verse 13 inobva yati hanzi itai muchisumudzirana zuva rimwe nerimwe kuitira kuti musazoramba makabatirira pakuipa kwenyu. Saka ukange ungori pako wega haumbozivi. Sometimes unenge uchifunga kuti uri kugona yeti uri kutotadzira Mwari. Pane zvauri kuita zvisiri zvisingafadzwe naMwari, zvisingafadzi Mwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti tigone kushanda nevamwe, tigone kubatirana nevamwe. Bhaibheri paipa rinoti murayiro wandinokusiyai mukuru ndewekuti wechituwa wacho unonzi love one another. So like I think love, when we understand love, it plains in the ground. Inokupa kunzwisisa zvokuti nyange basa rako raunoita, when you have that love, Mwari vanokubatsira kuti uite basa ravo nemwoyo. Haumbosarudzi kuti ndekupi ndekupi uri kutsvaga kuda kuonekwa, but unoziva kuti Mwari anoona. Panonzi pana Mwari anoona pakavanzika asi hatizokuita sei, hatizokuriwada publicly. Saka it's very powerful because pakawanda zvamufanana mupresentship chaivo. Unoona vanhu vanenge vachirwira chimuti, chinonzi chimuti, munhu wese anenge ada kubata. Munhu wese anenge achida kunge ari pamaiki yekuti ashaure, but kudai haufanhi kunge uchishaura mupresent worship munogona kunge pamwe uri imomo uchiti ukaombera, so kana ukaridza mhuru urimo mupresent worship. So kana Mwari vanoitwa zvakanaka, kana rumbidzo dzachona dzinomutsa moto fire. But unoita ndinoda kuti ndimbochipiwawo chimuti ichocho. Ndizwa vandione nekundinzwa zvese. Exactly. Saka dai Mwari vakangotibatsira, just to know our places, to know our positions, to know kuti ukada kuzotarisa you'll find kuti even mubhaibheri Mwari vanorongedzera vachiti vana vanhingiriri ndovachava maprista. Not everyone was going to be a Levite. Vana nhingi ndovachava mekuimba, vana nhingi ndovachange vachibata midziyo yezvakati, vana nhingi ndovange vachiita zvakati. Kureva kuti hatigone kuti tiite zvese. Tine hwani Mwari pavakatipa. Pamwe kwese unogona kuita, but maybe your potential yakanyanyowanda kwakati. Mwari vanoda kuti unge uri uko. Saka dai Mwari tikatsakunza Mwari kuti pandiri Mwari apa ndichiseva apa, muri kufadzwa neni here? Uye uri ipapo pacho, do it in humility and for God. Ende ndinofunga hangu kuti izvoni Mwari vacho vane mafanizi futi, like vane sense of humor. Toti zvaitaona chenai panyaya yekuimba yaya kuti ukafoseredza kuimba une wrong motive, for some reason unoita discord musi iyoyo rausingasimboita maimwana, zvoti vanhu vanongoti kuva nhasi aitikozeiko. zvinhu zvaMwari zvinhu zvakadzama-dzama. Zvinhu zvaMwari zvakadzama shema. Ende vanonyatsokura because at the end of the day sometimes pane kumwe kupusha kwekuti kuti vanhu vari kukutsikira pasi and this is where you are supposed to be. Zvakasiyana, hakusiriko kwatiri kutaura ikoko, but hatinoziva as well kuti Mwari kana vakakuisa ipapo he makes everything to work out for good. He makes a way, yes. He creates the way yekuti kunyange pane vari kukutsikirira, panoita one day chete panogona kuuya kana muenzi chaiye, kana mumwe munhu anogona kuti sinhingi ndivo vauye vazoimba vasati vamboimba muchechi. Pamunoimba ipapo motsenhura memwana, vanhu votaipa handiti. Saka hazvisimbori zvemujaho zvinhu zvaMwari. You have got to understand kuti kana wakuzoita nenzira idzi
uchiri kuitira Mwari here kana kuti wakuitira vanhu, because there's a very fine line between humility and pride. So Yeah. ukakanganisika unogona kufunga kuti uri kuzviita in humility yet you are being proud. Izvozvo. Saka dai Mwari vakatigonesa kuti tirege kuputirana zvisiri zvedu, kuda kungomira chete, kuda kungozikanwa chete, kuda kungomhanya muchechi, Yes. usingagoni zvokugadzira kuti kana dheki yacho inoitwa sei, kuda kungoti ningoonekwa chete. Iwo kupresent worship uda kunotora maiki uchiimba, ndozvavari kuda here Mwari vacho. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti kana tonamata toti Mwari ndiisei pangu chaipo chaipo, pandege kuzokonfyuza vamwe, ndichodhumanisa vamwe, ndichidhumanisa vamwe. Hazvina kunaka kuti izvoni, asi nyaya yekupresi ndoiwana hangu kuti unyazoona kuti vanhu vanoda maiki zvisingaite. Pastor vakazenge vakuzoti anenge auya kupractice ndo vanoimba. Nenyaya yekuti panenge kakuputirana kuda. Saka tikangomira zvataurwa nacho naye kuti izvoni kana usaita zvokumanikidza, kana zvinozongobuda zvega, unotozongooneka kuti avasita vanoimba, kuti brother vanoimba. Nenyaya yekungomira panzvimbo, Mwari zvinongobuda zvega. Izvozvo. Nekuti havangati muchechi yese kachindai kupraise zvinoita hazviite. Ipapo sepana Mozisi paya yakanzi Mozisi ndiye achava mutungamiri, vana Aroni nene ndio vachava muperesita, ndizvo zvega. Hati mukuona kuti paya pakazenge paita nyaya yana Dhatani vaya vakuti vakazoita sei? Hazvibudi. Mwari havadizvo, vanoda kuti zvinhu zvingofamba zvakanaka, especially zvomba mavo zvingofamba zvakanaka. Yeah. I'm just thinking of okay, continue Sidon. Wapedza. Ndandiri kufunga zvangu the walls of Jericho aya kuti Mwari vanoti imagine ranga riri ziziwo rakakura, mukati macho mune vanhu vanga vari vanotyisa zvakare, but iona kuti Mwari vanorongedzera vanhu avo voti mirai in this order yekuti pave nemaprista pamberi, pane vehondo, poita vanoimba, handiti? Saka kuti if Mwari vakatibatsira to be able to all stand in our position, noita hondo huru chaiyo zvekuti hakuna kana chinotadzisa kuti Mwari vaoneke, kana ukuru hwavo huonekwe mukereke, kana upenyu hwevanhu huchinjwe outside of church, nekuti tinomira panzvimbo dzedu. Chokwadi maini praise and worship yomira panzvimbo pai woimba zvinodiwa naMwari, vedheko womirawo saizvozvo, veintercession saizvozvo, ava maasha womirawo saizvozvo, takamira panzvimbo dzakagadzikwa naMwari, hapana kana. Imwe nyaya yacho yakuzoti madhimoni anenge arimo bhoza vanenge vachinetsana, saka unotora advantage. Yeah, ndaitwa the other time ndaiona patone nguva iyi National Geographic ishine mbiri ichiri kunakidza. Ndapedzera kuiona kudhara. Saka pane imwe portion yandakaona, like I never forgot it. Saka dzimwe mhuka dzese dzaifura dzichienda like these dzaiziri mhuka rudziko zviya dzinenge dzinonzi chiwezi madhiye aya madhiye dzaiziri group dzichifura dzichifamba dzichienda dziri group, but pane kamwe aka kaingo like ngosara kega kachifura kachienda kwako kunofura menoko, like is the same nezveutendi zvekunongochiti havanyatsonamata zvandinoda kwati like kuti chikristu chavo hachienderani nechangu, like chako chiri pamusoro-soro, saka unenge uchingoita zveumbimbiduka zvezve, ende kamhuka kaya shona shumba ichitouya maimwana ichinyangira kanhu kaya kakatobatwa. Saka kana newakaipa chaika munoziva kuti anonyangira paunoita umbimbinduka paya, wokuudza kuti iwe uri pamusoro kaiwe, you are so holy, unonamata, unoziva Mwari. Vana mai nhengi vaya
Hazvizvi. Utanga kutrita vamwe vanhu in such a way isina kana umwari, so you know, because unongochiti ndiri nani, Mwari vanondiona kunge nani, yet Mwari havana kudaro. Yes. No, it's not like that. Anoda vanhu Mm, vavo Mwari. Mm. Sure. Imagine. I think kuna Proverbs 18 ine painotaura kuti vhesi 1 hanzi anozviparadzanisa navamwe anongotsvaka kuda kwake, anorwa nouchenjeri hwose kwawo. Saka sure. yes, it's important. You have to have your own times dzekunge umbori wega, but kana pari paupenyu hwekunamata, you need your sisters and your brothers kusimudzira pakunamata, pakutenda, vanoita carry you, vanoitei even paukama chaihwo chaihwo, kurarama chaihwo. Mafamilies are divided, ari less powerful than mafamilies akabatira naye. Funga nhasi ndaponerwa nehama yangu, cousin yangu, mwana wanzvadzi yamai vangu, ndafara singaite, ende akatanga kundi encourage mushoko raMwari zvazvokuti there were things dzandanga ndichinzwa kuti dziri kunditsikira, and then he just spoke, you know, nemo iye anga achiti hanzwa ndanzwa, like your name was just here on my heart, and I was like, I need to look for this person. So imagine ndanga anditi ndobva zvandidzidzisa kuti Mwari kakawanda kekuti unogona kungonzwa kana kufunga mumwe munhu, so unogona kana some days dzimwe dzenguva uchingofunga about that person. Zvimweni kazhinji it's just not yourself, ndiMwari vanenge vatodhiposita that. Ndanjiti nemwana wangu ndikati, you know what, panditeerere kakawanda. I hope that this helps me kuti nditendeuke, kuti ndikazonzwawo zita remunhu pamwoyo wangu ndimutsvake. Sometimes hello chaiyo to that person usina chaunombomupa kana kumuitei, ungomuti hi, how are you, zvinomuchinjira zuva rake, kana kuti zvinongomuita kuti something that was not right azoti ndinotofungawo naye. Saka we can't live in a vacuum, in isolation. Azviite, tinotoda umwe wedu, we need each other. So true. Yeah. Okay. Pachine zvimwe here kana kuti tapedza? Ini ndapedza kusaidi kwangu. Tichimbotivharirawo nekunyengetera. Tichokutendai vadikani maita zvenyu. We hope kuti pamunonzwa Mwari vanokuitirawo zvakanaka, munosimudzirwa, munotsvaga hama iya nekubatirana nevamwe kwamunoseva in Christ, ende wongozivawo kumira panzvimbo yako, Mwari vachikubatsira, vachikupa simba uri in your position, kuti umambo hwavo zviendeke. Tinamati. Tinokutendai Mwari wamasimba ose, manherano muzita raJesu. Tinokutendai nenguva yatinayo mutsvene, yokunzwawo kutaura kwenyu mutsvene wangu, kuti hatingararami tichingori tega tega, asi tinosangana nevamwe sezvamunotaura mushoko renyu, kuti zvirokwazvo sanganai sezvinoita vamwe, tinenge tichitobudawo nezvakanaka. Tinokutendai nezuva ranhasi Jehovha, kuti matidzidzisa kuti patinenge tiri tinenge tiine vamwewo, kana kuchechi timire panzvimbo dzedu, paipo chaipo pamunenge makatiisa mutsvene, tinamate tizive kuti muda kuti tiinde papi, tirege kuzokanganisawo vamwe. Tinokutendai manherano muzita raJesu, nokuti muri Mwari vanotaura. Panga paitoo nemumwe anga asingazivi kwaanoda kuenda, asi zvinezvi akanamata akuziva. Tinokutendai muridzi wedenga nepasi, vekupraise ngavamire variko, vekudheko ngavamire varipo, maintercessor amire aripo, veashari vamire panzvimbo dzavo, taita hondo huru.
Tinokutendai muridzi wedenga nepasi, imi Yes, mune Lord. order, mutsvene wangu, hamuna confusion mumba menyu Jehovha, kana nesonde yatinoda mutsvene, kuti timire sakuti zvamunoda. Maita enyu manherano Mwari, maita enyu Mwari vakanaka nokutendeka. Tokutendai nokutidzidzisa, tadzidza mazvita changamira. Tokutendai navese vari kunze Mwari, baba vangu vachazonzwawo baba hurukuro iyoyi, vagonewo kudzidza nokumira nokuita zvamunoda. Mazvita Yes, Mwari Lord. wamasimba ose muzita raJesu manherano, kudzwai nekusimudziwa nokupuwa mberi muzita raJesu weNazareta. Amen. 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 Tokutendai vadikani. Bye. Bye bye.